Ataluse courage. Ndiwe tekere Enoch. Ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu US 1220 yandakashanda mukasandipa. Ndiwe nembono dzako. Tafonerwa nasekuru ndisekuru wangu sekuru kuno kwaita basa tabata mhanya mabasa akamuka ari mabasa maviri kutsikana nekuchitungeza ndobva ndaenda kutsikana ubva ndasiya ndashanda vakomana ubva ndavasiya ikoko ubva ndaenda kuchitungeza ubva ndaenda kundoshanda futi zvekare ndobva tawirirana kuti pamabasa maviri iwawo rimwe chete basa raiva riine 1100 uku futi uku ndizvozvo mari yese pamwe chete yanga yari 2200 zvadaro sosa sekuru vangu aona basa sekuru zvenyu kuona basa kwemaita yenyu mari 250 850 kukondoshayana nechi nevakomana endiri kushanda navo zvakafanana futi nezvo saka mari yangu yese yaifanirwa kunge ichiuya itsi 1700 papo takabva taenda kopiwa 480 kutsikada kwakuine 240 kuchitungisa ndizvozvo ndobva ndaenda kuopiwa vakomana vaishanda ikoko noumwe vakomana vakazodzingwa navakomana vetakasiya ikoko ichindinetsa ubva ndaenda kuvapa mari yani yavo dambudziko ramuka vakomana vaya vakuti vamweni variko ndisingachazivi kune vanhu vakati vakomana vendakaisai kune vanhu vakati tomafoni akudini akufamba ndikati hazvinetsi ndiri kuuya kupi ikoko ndoona vanhu varikoko tigadzirise nyaya ipi iyoyo simuka vakomana yatohondo kwauya kunotokurosa yakune vatoda basa unovatana zvanga ichidini ichiuya zvaita mabasa aya ese apera apedza mwedzi asati adi abhadharwa mari kune urungu yakabva yaenda kuobuda friday iyayi yakubva taona nasekuru azoita sei haana kudini zvikazi haana kusenda mari ndomasoko endakapindurwa paakasenda mari iye akandifonera vakomana chimhanya yekubasa modini moskemu mari yenyu ndadini ndasenda saturday futi ndopezviri zvakamira sei mari hapadi hapana haina kusendwa zviri kufamba sei unobva andifonera kuti mazoikati aisaendaona mari sunday ndizvozvo mazogadzisa zvazofamba sei handisati ndaona chi mari kubva ndaenda kubva azondifonera zvikasi ndinovakomana ndatobhadhara kuchi kutsikada ndikati vakomana iwawo muri kuvabhadhara sei zvitakawirirana ndezvipa nditirimi takawirirana here imimi tiri wautavangani wawiri ndo mutemo wekontrakt yedu yekudini yekuwaka zvikanzaiwa unogona usapawa nchi mari dzavo ndatanga kushanda nhasi rekuti ndinganyima vanhu chi mari wakashanda kwakutotadza kutowirirana aukadaro mari yako iwo handina ndozvendatotaurira handina kanifonera kuna vanhu vevashanda ndichazodini chazovapa chi mari iyo mari yako handina okutsikada ndatovapa mari saka ndo mamiriri ezvadaita ekuti pamari iyoyo kutorine vamweni vendakashanda navo kuchitungwiza havana kuona mari vari kutonetsa waakutoda kutoita zvehunhu vamwana aisaenda kuhwa mari asi murungu ari kuti mari akadini akatumira ndezvechokwadi mari yakadini yakati mobva andifonera zvikanzi una umwe vakomana uko mari yadini yauya ndoenda tofanira kupa mari saka ndo mamiriri svikana nhasi pane mari iyoyo haisi kubhadhara saka mari yausati wapiwa imari 1220 izvo zviri kutaurwa tekeri pamusoro ichangamire dare mberi zvichinova ndoda kutsimbira kuti munozopuwa asi panhoroondo yaari kupa munomu ine runyepo rwakazara sepekuti iye anga akufonerana nemunhu ari kumusoro achipinda zokupavanhu mari kazodai vanhu mari uyu ndakatomuimploya sabhiri
zvakafanana nevamwe vashandi vese. Ndaura ndamuibvira zambiri ndakuwaka kwacho anga asingagoni. Kwanga kuine makambeki job akawanda like utsikana. Maflows anga aitwa ndamahamba. Saka ndakazoona kuti asemuzukuru chirega ndichimuti iwewe basa rako rare kuendesa material nechikafu chevanhu. Ndopanaa ndamutsvedeva. Musi waaiendesa material ndo musi wandakamuti mari dzevanhu idzi. Mari dzevanhu idzi chisaina apa. Pepa racho ndinaro pano. Wasaina apa iwewe munhu wega wega wauri kunopa mari. Kuda kuti asaine. Kuti iwe wamupa mari. Yandakupa iwewe pano wodzoka nepepa iroro radii rasainwa nemushandi. Iye haana kukwanisa kudaro. Chandakazoona semuzukuru wangu akadya mari. Aya mari iyoyo vanhu vaishanda navo kana iko zvinezvi tikawafonera vanotaura kuti havana kutsvitsa nemari yandakawa. Iko zvine ndikawafonera nhamba dzavo tikadzo pepa rangu reumboo rekuti muzukuru wangu akatora mari akasaina nderire yaasina kutsvitsa kune vanhu. Saka ndakazoti aiwa takatanga nechakachenjedzazve ndikarambe chingokupa mari usingatsvitsi kuna vashandi. Handiiti kuti inini chirega mushandi wega wega akashanda auye andifese ndimupe mari yake kuini kuruda iwewe. Asi zvondoita ndezvekuti iwe nyaya iyi ine ukriminal mukati. Handichadi kuti iende kumapurisa. Pastage yemari ichauya handichakupi mari. Tomotanga tabhadhara wakadyira mari avo vane mari iyo isina kuwa. Saka zvakataura naye tikachisana ndikati inini handichaende kumapurisa nekuti uri muzukuru wangu. Saka hameno kuti kunzwisisa kwacho kwaanoda ipapapa kwekuti ndirambe ichimupa mari yake ende ine hanambomudzinga basa. Asi ndakamustopa kuti stages handisi kupa mari ndiri kupa vanhu vakashanda. Pamusoro dai mambo pamusoro mubvunzo wangu ndewekuda andifonera handine here ndakanyora quotation ndikanyora quotation ndikabva ndaura ndikazi muzukuru mari yangu imari ndobva ndataura semunhu adini aona basa. Iyi mari iyi ndayakune muchini nevakomana wandiri kudini wandiri kushanda navo. Zvari kutaura zvese izvi maneko ekuti dai akatozvitaura kuti ndiri kuiniploya sabuilder kuti iwewe ndichakupa mari yakati neyakati ndoti kune matusi nechikafu chendaitengera vanhu ekuti wai matusi acho ese ndangu ino wacho ndaitoipa basa ndichitoshanda nevamwe vanhu wangu. Handiti mushure mekungatawirirana ndikashanda ini chaona mari yakati ndozobhadhara vakomana vangu zvakadai nekudai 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 nekuti inini vakomana vacho ndii ndakatotaurana navo ndichitochajana navo. Havana mukomana wakambochenjana ne quotation yacho. Quotation takaisiya kuofisi kwainotumira mwana nokuti yaitibatsira kuti ruti wakanyora quotation saka tingazese kuti pane quotation. Takaisiya kuofisi pane quotation here yakaita. Inini ndakatomuemploya sabuilder kufanana nevamwe mabuilder akafanana ari apa. Ndikati iwe there is no way yekuti uyu ndaimuemploya sekuti iwewe watoforomani ende foromani inotaura nekwandakaona basa inini. Ai inini ndakakuemploya sabuilder ende mukati memabuilder ino ndakaona kuti iwe basa haukoni. Kana uchigona basa iwewe budisa maqualifications ako akati aone kuti unogona basa. Handaimba kuzielevheta kuti iwewe watoforomani wechi but ndakangonyara sechana chatete kuti iwe wochiendesa material nechikafu chevanhu. Chikafu chevanhu ndautaura iwewe ndini ndaitenga ndokupa uendesa. Vatinoda kuti tisvika nyaya yenyu mira tiega nekuti tinoramba tichitenderera nyaya yenyu. Pane zvinyorwa here zvamakakontraktana kuti iwe ini ndakasainirana kuti ndichapinda contract
iyi uchandibhadhara mari yakati. Pane chinyorwa here? Pachinyorwa ipapo pakati izvo ndofunga papepa racho pane pepa rainaro requotation ndakatonyora kuti uya kuti handina quotation, iwe uchiti pane pepa requotation, iwe une kopi here yequotation yacho? So zati nyaya yenyu tende nekuti tinoswera zuva rese ichinzi inovhiyiwa haivhiyiwi. Tinoda proof yekuti right ndakakontraktwa basa nauyu ndikasainirana naye apa, nekuti uyo akuramba kuti ina hana kukontrakt, iwe uchiti wakatikontrakt. Saka tinoda proof kuti tionewo uchapupu hunotibatsira kuti dare riende mberi. Proof ipapo takangoinyora quotation iyoyo ndakabva ndaisiya muofisisa sekuru nekuti zvese izvi ndandisingazvitarisiri naipapo naizvozvi kune iye. Saka muruona dare ichenjedzo pano wachaita mangwana wachapinda mumaagreement emabasa kuti kana uchikontraktana nemunhu ngapawe nezvinyorwa uchapupu unotaura kuti chii ndo zvatapita, ndo agreement yatapinda, nekuti hapana chinyorwa uyo ari kuramba. Saka at the end of the day hapana watingati ndiye anechi anombohwa ruzere, nekuti hapanai pakanyorwa wari wairi kuti tizive kuti wakabvumirana kuti tichasenzerana, tichabhadharana so zvazvekuti uyu ari kutaura uyu achiti aiwa uyu achitaura kuti ini ndakatobhadhara wanhu wandakaeka naye ndikatomupa mari akadya mari yewanhu. Zvese izvozvo ndakataurana nepamuromo kuti handichazokuendesi kumapurisa asi ndokubatira pamari yandandichakubhadhara, you see. Saka at the end of the day dare rinoshupika nawo kuti ripe judgment pane zvakadaro. Handizivi ndaona mabasa ekuwaka chinotanga iquotation. Tinoda kushandisa zvakati kuti basa riitwe. Saka ndinguti basa ringatangwe pasati paitwa quotation. Saka quotation ngawabuditse quotation yawakapiwa kuti asi kuti basa renyu riitwe iroro akakupai quotation yacho buditsai quotation. Amzore chamadini ini ndoita maquotation akawanda, even uyu zvaarikuta ndakatipa quotation kwandiri inenge itori amacha equotation panyaya yebuilding. Uyu haana kundipa quotation. Kana muri kuti ndobudisa quotation yangu ini ndingatobudisa quotation yekuti mabuilder ndandakawirirana nawo kuti ndichapa 130 wakazoti aiwa tikwidzirei kusvika pa 140, ndikati it's okay, on top of quotation yematerial yanga iri supply and fix yandaita inini. Saka quotation yandinayo inini ndeye mabuilder. Kana mukawafonera ese mabuilder andakashanda nawo vanobvira kutaura kuti takatanga tiri pa 130 tikazowirana kusvika pa 140, tikapa uyu ndikamupa mari uyu ine pepa riri apo raakasaina rine statement iri apo. Uyu haana kutsvitsa mari asi yake akatora futi yemabuilder ayaya anga vashandi wayawaya waishanda navo, kuri kuti kungofonera one of builders chete vanotaura kuti mukomana uyu haana kutsvitsa mari. Inini ndakawana basa ndiri sacontract, ndiri ini ndatotsvaga abva wandifonera muzukuru yako unotsvaga mai mabuilders, ndobva ndatsvaga mabuilder kune vakomana akadzikotsikana chibva wato vanhu ndakasiya wewe ndobva tiri kuti tipoka umbowo hweyako yekuti ndiwo wakangoine contract. Alright, ndine mameseji ari mufoni mangu ewakomana wako ndoka ichibvunza mari yanyu yawakanga wari kutsikana wakuchitumbisa zvinayi umbowo nekuti ava vanhu vari kuti nekuti ari kuda kuti waitumira kundoendesa mari pamwe waikufonera nekuti ndiwo waizoendesa mari wachida kunzwa kuti chii mari iri kuya rini.
sezvaari kutaura kuti ndo rakaita basa rako rekuendesa zvinhu chikafu nemari ende so forth. Saka they can phone you in the ass. Hazvinai humbo hwekuti quotation yacho paquotation wobva waita nemabhadharirano aunodii amaiita. Ndozvo zvaitibatsira kuti dare racho riende mberi. Pasina humbo ihwohwo handioni dare richienda mberi. pamusoro yechakabiri handizivi kuti amangara nyaya iwawa zvavo kana kuti ndeuyo ndiri kunzwa vakuru avo vari kuti uyo akatotora mari nemamwe mabhizinesi hameno chakabiri kungotsvagawo kana pakakanganisika kuti haana quotation uye haana pokunyorera. Asi dai kuri kuti sekutaura kwavanoita kuti uyo akatotora nemari, dai uyo akatora mari akadai asina mumabhadhara zvakare uyu anotova nevanhu vari kutoda kubhadharwa mari, ndosaka ari kutoti asungisa avo kuti wagone kuita mari kuti mari igone kubuda kuti vanhu vari kuko vaone kubhadharwa mari. Tibatsirane ipapo pakuti even muno mudare muno vanhu vanova vachimhan'ara asi vachitozobuda varivo vanobatwa nemhosva. Kumhan'ara hazvirevo kuti uri clean padare, asi kunoda humbowo hunotsigira kuti zvandiri kumhan'ara zviri clean. Hatibhesi matare nekuti amhan'ara ndiani, nekuti utsotsi hwawanda munyika. Saka ukabhesa nekuti munhu amhan'ara wopa mutongo nekuti amhan'ara ari right, ipapo matare anosenzeswa waite mari. Okay. Kufungidzira kuti yakadai kana sina uchapupuka dare inogona kutosendeka parutivi kana paine mwana uda kwekuti anogona kuuya neuchapupu osimudzira izvozvo chaizvo kuti dare hatina kuti radhisimisa, asi tsvaga uchapupu unoita kuti upe dare rikwanise kumukonvicta kuti reshuwa ane mari yako. Mukutaura chete hatikwanisi kuti titiye nekuti vanhu vakawanda vanongouya vachitaura kuti ane mari yangu, asi kuchizoona kuti aiwa hapanai. Saka kusvika tawauya neuchapupu hunobatika dare rinokubatsira. Saka tinoti isusu nyaya iyi ngaimbosenere parutivi kuita kuti kutsvage umbowo hunokwanisa kuti unobatika kuti wakapuwa basa uyezve wakapuwa basa hauna kubhadhara. Okay.